vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazem Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu kutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. So inini I came to study muno mumwe Harare kumusha kugweru. Mukomanashe, the way that I am living my life, I really feel so sorry for the man that is going to marry me, because kubva gore zvarakatanga kusvika pari zvino, mukomanashe, kana ndikakuudzai kuti ndava nevarume vanodarika 20 vandasangana navo pabonde, all in the name of these people at least giving me money. Upenyu muHarare hwakaoma, kana hwakaomera vanhu vekutoti vanotoenda kubasa vanoshanda. What more someone like me who is just a college student? How do you think that I am going to survive? Vabereki vanguwo, they are just a middle class family. Zvinhu zvakatomawo kumba zvokuti sometimes ndinototi kana ndisina kana chekudya, I would rather go out there and slay than kuti ndinge ndichiudza mama vangu, because ndinenge ndisingadi kuva stress. My mom thinks kuti I am actually surviving kunoko ndichiita zvimapiece jobs. I lied to her kuti kune kurestaurant kwandinoshanda. Saka kurestaurant uku there is this other friend of mine iyo anoita zvoslay queen. Your mom is the owner of that restaurant. Saka ndinoti paya kana kuri kunzi mama vangu kana vari kuno kuHarare, then I just go with her kwekwe ndobva ndatongotanga kutoshanda, because that is what I do sometimes. I just go there to help her out. So she honestly think kuti that is where I am getting my money. And vangara vachitongonditi mwana wangu ya wakangwarira ende unoziva nhamo yevabereki vako. But mukomanashe, inini ndikutongoita zvechibhishu. How did it all start? So pandakauya kunoko ndo pandakaona kuti life yangu yakaoma, ende ndainge ndava kungorarama upenyu hwekutamburira, always hungry at all the times. Ende varume muHarare vakawanda vanogara vachingoda munhu wekuita naye bonde. It does not matter kuti is a married guy kana kuti pose paunenge uri unenge uchingonyengwa chete kungopinda mutauni, murume wose asangana newe anenge achingoti ndipowo mafone numbers. Saka ndaiwanzo kuti ndikapawo munhu mafone numbers totaura paya, because I wanted a relationship whereby it will lead into marriage after I would have graduated. But ndakabva ndazoona kuti varume vose ava vandiri kudanana navo zviri nani kuti ndinge ndichingovadya mari. Saka ndine vamwe vandinongodya mari vandisingazosiki navo bonde, kunyange vamwe vari kuSouth Africa, avo ndo vari easy kudya mari, because nezera rangu munhu ukangomuudza chete kuti inini handisati ndakambosika bonde nemurume, munhu anobva atoita crazy about you, obva atotanga kutokutumidzira mari. Saka ndine ndichitodya vanhu mari vari kuSouth Africa nekuBotswana uko, then munhu kana akazoti uri kufanira kuti unge uchiuya kunoko kana kuti ndichauya ikoko, ndo patinongotanga kungoita low nemunhu kudzamara iye azotanga kutopopota. Kana apopota ndobva ndatoti handichatodi nezvako, tobva tatorambana paya. So that is what I do online, uye zvakare physically. Vamwe ndo vanozondikwenawo because anenge ari munhu kuti ndine ndichitosangana naye physically. Saka munhu anozoti wanyanyisa kundidya mari, kufanira kuti ungochimboya kuteni kwangu. Saka ndine varume vakawanda vandasangana navo pabonde zvokuti kunyange hutanuka, I'm even scared to go and get myself tasted, because dzimwe nguva zvinoitika ndezvekuti paya pandinenge ndine munhu, maybe tinenge tiri kana kumabookings kana kuti kumba kwemunhu, like munogomesidzira maita bonde zvokuti kana condom rinokwanisa kubesta, and after that munobva mazongoregedza kushandisirana dziviriro. So this is how I have been living my life kunoku kuHarare. Vabereki vangu havazvizivi. So sometimes when I am listening kuma-confessions, hana yangu inobva yatanga kurova, because shungu dzangu ndedzekuti dai ndakwanisa kuwanawo mbinga yekuti inokwanisa kuzondichengeta, but still ndinenge ndichitya manje nekuda kwemamwe ma-confessions awo andinonzwa kuti what if ndikazosangana nembinga yekuti inenge ichida kuzondishandisa yobva yandirarisa nenyoka, what will happen to me? Because my mom, she is really hopeful and she expects me to succeed after that, hoping kuti I can even get a job, mungava muri muma NGO or anywhere else, even abroad. That is what she always talks about. Kana mukazoposta nyaya yangu ndiseveseiwo, wandinongonzwira tsitsi is my future husband. I think kana ndikazoona murume uyu wandinenge ndichiti this one is my future husband, ndichatomboita kana gore rose ndakangodzikama ndisina murume wandinenge ndichirara naye, because mayas ndava kunyatsokunzwa kuti iko zvinozvi mileage yafamba manje apa, not yet married.
I do not have a child yet. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Zvakangooma hazvo veduwe, kana ukaona munhu ega ava kutaura kuti mileage yafamba, I feel so sorry for the men that I am going to get married to. Pakaipa. Regedzai tibva tenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Zita rangu ndinoitwa Tinashe, uye zvekare ndine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai. So ndine mudzimai wangu uyo wandichati Rudo. Pose apa ndenge ndichiita zvechikorokoza. Saka mudzimai wangu ndichitaura nemi kudai. So mudzimai wangu arere muchipatara, haasi kunzwa zvakanaka. Ende mudzimai wangu kuti ange achizosvika pakurwara, akakonzeresa zvose izvozvo ndini. Ende semadoctors havasi kutombonzwisisa kuti dambudziko riri kumbobva pai. Mudzimai wangu ari kungorwara. And the truth of the matter is that mudzimai wangu uyu ndiri kumushandisa kurwara kwaari kuita, ndiri kutomushandisa muurombwa. Asi chinondirwadza manje ndechekuti mudzimai wangu kana azofa, pane imwe n'anga iyo yandinokweretsa mari. Saka n'anga iyi yakanditi ndinofanira kuti ndige ndichiibhadhara, ikabva yandipa a time frame ndakabva ndazotadza kubhadhara sekuru vaivai. Saka ndivo vari kuita kuti mukadzi wangu ange achizorwara. It all started about 2 years ago. Upenyu hwainge hwandikomera, and I did not want to tell my wife kuti our small business was collapsing. Tainge tiine mashops edu matatu, maviri takavhara ndobva tazosara neshop 1 iyo ichiri kurana irimo muHarare mutown. So each and every time that I would try to make another deal, it will always fail. And soon enough ndobva ndakanzwa kuti panapaka zvinhu zvazosvika pakundikomera. Ndakabva ndazoenda kune vamwe sekuru kumusha uko, ndokubva ndazotaura navo sekuru vaivai. Saka ndakabva ndazovakwereta mari. Sekuru ava vakabva vazondikweretesa mari, ende uye zvekare ndainge ndakambotaurirana navo sekuru panyaya idzi dzekuromba. So mushure mekunge vandipa mari, vakabva vanditi ndichakupa mukana wekuti uende kunoshanda. Kana washanda toda kuti ingo uchizodzoka nemari yangu, wazvinzwa here muzukuru. Saka ndakazoti ndatora mari iya yamukoma. Mari iyi yakatoita sekunge naiyo yaitovawo nechituko. Then ndokubva ndazodzoka kwavari sekuru ava, ndikabva ndati sekuru, mari yenyu ndakangoshandisa 500 US, but kubva zvandakatanga kushandisa mari yenyu upenyu hwacho hwava kutowedzera kutooma. Handizivi kuti hazviite here kuti munge muchitora mari iyi. Saka vakabva vanditi aiwazve, handiwo wakatora mari iyi, tikataurana kuti uchaidzosa ine interest. Vakabva varamba 500 yeya. Ndokubva vazonditi ndaifanira kuti ndige ndichizovaripa nekuti ndainge ndavapumha horoi. Saka pamari iyo yavakandipa vari kuti unofanira kuti unge uchizondipa mari yemuripo 1000 US dollars. Saka vakandipa a time frame yekuti kana ukasvikawo pakati usati wandipa mari yangu, ini ndichazoonawo matano ekuti ndikatora matano api. Mistake yandakazoita ndeyekuti sekuru vaivai ndakabva ndazovashauda, ndikabva ndati mudhara iwe unopenga iwe, unofungidzira kuti ungandivhundutsira nezvikwambo zvako, handityi chinhu ini, kunyange mbuya vangu vaitoroya. So mukomana achi takabva tazonetsana navo sekuru vaivai, vakabva vati uchadzoka wega. Ndokubva ndazodzoka kuHarare. Mukomana achi ndakangoti tichinosvika muHarare, motikari yangu ndokubva yafa. Ndakabva ndaenda nayo kuna makanika. Makanika uyo akabva atoti motikari yaida kurohwa engine overhaul. Motikari ndobva yarohwa engine overhaul, but mukomana ashi nanhasi motikari iyoyo yakagara pasi. Saka ndakazodzokera kwavari sekuru vaivai ndichivakumbira ruregerero, because ndainge ndava nehope dzadairota. Ndaitorota zvikwambo zvimwe zvidhara zvainge zvipfupi zvichindudza kuti ndainge ndichidanwa navo sekuru vaivai kudare. Ndakadzokera kumusha, then ndikabva ndazonotaura navo. Saka ivo vakabva vazonditi mhosva dzako dzawanda, ende kuti unge uchizondiripa zvichakutorera nguva, because ndine zvituko zvandaisa pamusoro peupenyu hwako. Saka ndakabva ndazoti zvinondoita sei nhai tateguru. Vakabva vazoti zvatava kuita pano ndezvekuti tava kuda kuchishandisa mukadzi wako. Ndipo apo pandakabva ndazobvuma kuti Rudo uyu mukadzi wangu ange achizoshandisiwa navo sekuru vaivai. Saka ivo vakanditi mudzimai wako haazofi, but pane zvandiri kuda kungotora paari. Ari muchipatara kudaro mukomana achirwara semarwariro aari kuita. Ivo sekuru ava vari kuti hameno zvavari kutora pamudzimai wangu. Ivo vari kuti mushure mekunge zvandiri kuda zvaita, then mudzimai wako achazova right. Kana ndichitaura nemi kudai somukoma, madoctors havatoziviwo kutoti mudzimai wangu what is wrong with her. Munhu ari kungorwara, ende dzimwe nguva ndasakunge munhu ane TB, dzimwe nguva
anomboita sekunge munhu ane kensa vachiti masymptoms acho ndeekensa. Dzimwe nguva vanomboti HIV, vakamutesta zvekare tobatwa tose tiri negative. But inini ndinoziva hangu kuti ndini nasekuru vaiva tiri kukonzeresa. Ndiri kushandisa mudzimai wangu mukurombwa kuti ndinge ndichibhadhara chikwereti chandakakwereta kun'anga, ndokubva ndatadza kubhadhara mari iya. Saka ndinongodawo kungoyambira vamwe vanhu vokunze uku kuti kana unzi wava kufamba uchida kusimbisa mabhizinesi ako, unofanira kumeka sure kuti zvimwe zvinhu zvaunenge uchizoitiswa nen'anga unofanira kunyatsokunzwisisa kuti zvinhu izvi zvandiri kuita mangwana handizosare ndiine chikwereti here. Ndine zvimwe zvinhu izvo zvinoitika kwandiri zvekuti kana ndikada kutanga kukuudzai ndinokwanisa kuzotopedzera vanhu nguva yavo. But ini hangu kana ndiri seni zvangu ndadzidza chidzidzo mukoma, handifi ndakazvipama zvekare zvekuti ndinoenda kun'anga ndichiti ndikuda kusimbisa mabhizinesi, handimbofi ndakazvipama zvekare. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedue, hanzi mudzimai wangu uri kurwara ari kuchipatara. Saka mudzimai wangu uyo hanzi iye tiri kutomushandisa, sekuru ava vari kumushandisa pakurombwa hwavo. Zvakangoma hazvo vedue, ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Munoti kudiko neyambiro yavo. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sikudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yengoma kavika chitupa changu. Ini ndoda kureururawo izvo zvandakaita mukadzi wangu. Saka nemukadzi wangu takawanana, this was last year. Nemudzimai wangu takasanganawo paFacebook. Saka nerimwe zuva mukoma nashi ndakatoti ndiri paFacebook ndokubva ndaona kuti painge paine mafriend request mamwe ainge aripo. Saka ndakazongoramba ndichingoscrolla ndobva ndazoona mafriend suggestion. Saka ndakabva ndazosangana neprofile reuyu akazova mukadzi wangu, ndobva ndaona kuti zveshuwa ainge ari mukadzi akanaka. Ndakabva ndatanga kutaura naye. Saka ndakataura naye one day, akabva andibvunza akanditi unondiziva here? Ndikabva ndabondera paya ndikabva ndati no, but I wish to know you much better. Akabva anditi I do not talk with people that I do not know. Mwoyo wangu wakarwadza ndichitoona kutoti kana profile yake ndainge ndava kusaiona. Lucky enough mukoma nashe ndainge ndakagara ndakatora rimwe picture rake paFacebook. Saka picture iri kutaura chokwadi ndainge ndakamborishandisa hangu kuita chimandara maoko. Zvadaro mukoma nashe ndakazongoramba ndichingofunga nezvake. Dzamara ndichizoendawo kune vamwe madzibaba. Saka madzibaba ava vakabva vati kwandiri, unoziva here kuti ndinokwanisa kukuitira munamato wekuti munhu uyu anobva atanga kukurwarira zvekuti anenge ava kutoda nezvako, ende iwewe unofanira kuti unge uchizondivimbisa kuti munhu uyu kana oda nezvako hauzomurwadzisi. Ndikabva ndati aiwa, munhu uyu ndinotomuda zvekutodaro. Saka ivo manje vakabva vazondiitira munamato tichishandisa picture riya. Koma takati tashandisa picture riya takarishandisa sanhasi, then after a couple of days ndakabva ndazoona zvekare friend request ichibva kumunhu uyauya. Ndakafara mukoma nashe ndokubva ndatanga kutaura naye. Saka mukuzonotaura munongoziva vanhukadzi kuti iye haangazombobudi pachena. Ndini ndakabva ndazongotomudza kuti ndainge ndichitomufarira ende ndaida kuti anga achindipa mafoni numbers ake kuWhatsApp. Ndakafara chaizvo mukoma nacho tichitoona kutoti munhu ainge ari muno zvikari muSouth Africa. Takazongoramba tichingotaura. Mushure mekunge taramba tichitaura ndokubva ndazomuti iwewe ndoda kuti unge uchiuya kuno. Munhu ndokubva auya. Saka munhu akati ari munzira ndakabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichienda kunomutengera zvipfeko zvemukati. Ndakaenda paya ndikabva ndanomutengera zvipfeko zvemukati as if it was a surprise. Then ndokubva ndazoenda nazvo zvipfeko zviya kuna madzibaba. Saka madzibaba ava zvavakaita ndezvekuti vakatora underwear yangu vakabva vatora underwear, maunderwear aya andainge ndatenga ake. Then ndokubva vazotora key vakabva valoka key iya. Ndakazotoenda ndikazonomatora apo pandainge ndava kuti munhu asvika madzibaba vakabva vati chiuya unge uchitora zvinhu zvako. Ndakaenda ndikanozvitora vakanditi unofanira kuti unge uchizokinura key iyi kana wava mumba. Ndakabva ndatora zvinhu zviya zvandokubva ndadzoka kumba. Mushure mekunge ndadzoka kumba ndopa ndakabva ndachizokinura zvinhu zviya, then mapenti ake ndikabva ndazomadzorera mukapepa mako. Then ndikabva ndazoenda ndikanotora munhu wangu mutown. Koma nashi mudzimai wangu unondida zvimwe zvekuti unyatsokuona kuti this is what we call true love. Saka
I think kuti when you are in love with someone, maybe you have to go an extra mile. I know kuti kune vamwe vanhu vanokwanisa kuti zvinhu izvi zvandakaita ndakazviita because ndine utsinye kana kuti ndinonyanya kufarira kushandisa mishonga sterek, but munhu ndainge ndazamawo kutaura naye ndichidawo kuti ndinge ndichitaurirana naye mune zvakanaka, but akabva atongondibloka. So what else was I supposed to do? Ndangobvunzawo kubva kune vedare renyu kuti kana kuri kunzi unenge uine munhu uyo waunenge uchida, then wobva wazomuita sezvandakaita mukadzi wangu uyu, ndinganzi ndiri romwe here? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Rekedza itibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ko inini ndakaromba uye zvekare ndine mari dzangu, ndiri muno muZimbabwe, but ndine dzimba dzinokwana kuita 5 dzandinadzo South Africa, zvekare ndine kambani yangu yandiinayo ikoko. So mukomana Kuromba Kwangu, handitozivi kuti ndingazvitaura sei. Ndakadya chiropa chemunhu mukomana Kuromba Kwangu, ende ndakanzi kuti ndinge ndichikwanisa kuita mari, ndaitofanira kutoti ndinge ndichipa sekuru ava mari yokuti pange pachitsvakwa munhu wacho handitombomuzive. Saka pakatsvakwa munhu, mushure mekunge munhu uya awanikwa, ndokubva munhu uya achizobatwa nemabhinya akabva azourawa. Mabhinya acho zvekare ndini ndakamabhadhara, but inini ndakazotongona chava chiropa. Ndakatongopiwa chiropa chiya ndikabva ndanzi ichi chiropa chemunhu uri kufanira kuti unge uchichidya. Ndakachidya mukomana chakadaro. Ndapedza kudya chiropa cheche ndopa ndakabva ndachizopiwa chikwambo changu. Chikwambo ichi mukoma inyoka, but inyoka itori nemusoro wemunhu. Ndokurombawo kwangu kwandakaita. Handikwanise kuti ndinge ndichikuudzai kuti ndakaenda kupi ndikanorombera kupi, nekuti zvimwe kuda ndinokwanisa kuzozivikanwa neavo vanenge vachindiziva. Saka ndiyo confession yangu iyo yandiinayo mukomanashi. Kana mukapostawo nyaya yangu, please ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi ndakadya chiropa chemunhu. Yo, strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa.